He answered no a word. Zvinoita kuti Mwari anyararire munhu apa ndopa zvanyorwa kuti achichema kuna Jesu, Jesu wacho haana kupindura. He answered not a word. Ko anotadza sei kupindura munhu ari kuchema kwaari? Kune chiri kuda kuonekwa naJesu chinongoonekwa bedzi kana anyarara. Mwari ane chinhu chaanogona kudiscover mauri kana akunyararira. Nokuti wese auya kuna Mwari anofanirwa kurevesa kuti anoda Mwari ende Mwari ndiye bedzi, Mwari kwaari haana vamwe vaMwari. Saka proof yekuti uratidze kuti Mwari waoinga ndiye Mwari chete waunoda ende waunotrasta, akanyarara hauite plan B, haubve ipapo, unoramba uri ipapo. Our God is a jealous God. Haadi kuti uye nevamwe vaMwari. Saka the only way anogona kuprova kuti hauna umwe Mwari, ukaenda kwaari anombonyarara kuti anzwe kuti unoti kudii. Nokuti vamwe vakanyararirwa vanoti tine kumwe kuenda, mukatonyarara henyu tinonodhila nevamwe. Zvafanira munhu ari kupfimba musikana kana achirevesa kuti anoda musikana, musikana akamunyararira anoramba achingotera achiti kwati. Nokuti vamwe vakanyararirwa vanopedzisa ati hausi last born, makawanda. Kureva kuti haasi kurevesa rudo rwake kumunhu uyu, but aringofamba achitraya paachadiwa. So our God is a jealous God. Kusvika palevel yekuti sometimes he becomes quiet on your issue. That's the only way he can prove kuti hauna umwe Mwari kunze kwake. He answered not a word. And asina kupindurwa kudaro haana kubva ipapo. Pasina mhinduro yapiwa haana kusuduruka. Jesu ndo paakazopfuura mberi akitaura achiti ndakatumwa bedzi kumakwai ekwaIsraeri akarasika. That answer inodzinga munhu, nokuti this one she's a Canaanite woman. She is not part of Israel. Saka paauya ari kutonzi wauya hako but ndine type yandiri kufambira, the lost sheep of Israel. Inda Mwari uyu achitanga ari kuita selection kuti kune type yaari kufambira yaanoda, achirejecta mukadzi uyu. Uchaona kuti Israel pakutanga haisiri iyo yakada Mwari kana mata Mwari. Mwari ndiye akada Israel akazviti ndiri Mwari waIsrael. Israel yakadiwa naMwari. Tese vamwe takazoda Mwari uyu, but kune rudzi rwakangodiwawo naMwari akatozviti ndiri Mwari waIsraeri. So mukadzi uyu paauya ari kuuya kuna Jesu ari kuda pachena kuti I'm only sent to the lost sheep of Israel. Aifanira kuti kana musina kuingawo type yedu, it's okay, regai ndidzokere. Akaramba futi aripo. Chii chaakaita Bhabharinoti? Akabva auya akapfugama mutsoka dzaJesu akati Lord help me. Kupfugama is sign of honor kana kuti worship. Saka John 4:24 inoti he is looking for worshippers. Kureva kuti kune chinotsvagwa naMwari wamasimba ose, ane simba rekusika zvinhu, ane chinhu wani chaasingasike chaanoita basa rekutsvaga pazvinhu zvaakasika. He is looking for worshippers. He is not creating. Haasi kusika, ari kutsvaga vanomunamata. So mukadzi uyu chaakuita manje ari kupa Mwari zvinotsvagwa naMwari. Auya achitsvaga ruponeso kuti mwana aponeswe. But in the midst yekukurukura naKristu haachaita zvaainga zvekutsvaga kuponeswa, akuita zvakaingwa naJesu zvekutsvaga kunamatwa. Kureva kuti akatransfer kuti inini nyangwe ndiine dambudziko, but kana ndauya in the presence of God I must have a revelation yekuzivawo dambudziko rake. Mwari ane dambudziko 1 raakabuda pachena mushoko rake kuti I'm looking for worshippers. Ndochinhu chinotsvagwa naMwari. Zvimwe zvese ukatsvaga Mwari anokupa, but iye ane chaanototsvagawo. He is looking for worshippers. Ari kutsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Ndochinhu 1, ndo problem 1 yekudenga. Ndochinhu 1 chinotsvagwa nedenga. True worshippers who worship in spirit and truth. Saka ukaziva chaari kutsvaga, chauri kutsvaga iwewe chiri easy and anochiziva and anogona kuchigadzirisa. But ukada kuti pave ne quick exchange yekuti agadzirise nyaya yako, unenge wakugadzirisa yake. 1 Samuel chapter 1. Mukadzi anonzi Hana ane nguva refu asina mwana. Chakamupa breakthrough kuti azobata mwana. Ane kind of a prayer yaakaita asati awana mwana. Ye exchange. Akati kudi, akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Ai mucompetition na Penina. Aifanira kuti Mwari mukandipa mwana ndikaenda naye kumaraini Penina achabata shuwa ndinonamata. But ane revelation iri more than
competition. Ati mukandipa mwana nosiya pano. Unosire hii mwana ku church iwe uchishereredzwa kumaraini. Kuti hana asi kudrive ne competition. Can I help somebody? Life haisi competition. Hauna munhu uri kukompita naye. Usaite pressure iri unnecessary. Competition inokumislead pa revelation ye destination yako. I will explain again. Competition inokumislead pa destination ye life yako. Dai hana akala ni mwana akaenda ni mwana kumaraini. I prove kuna Penina kuti sure wanama ataenda mwara kunzwa mwana unaye. I prove a point to Penina. But pakati mwari mkandipa mwana ndosiya pano akaramba ari a loser kumaraini but are a champion in the kingdom of God. Nokuti paakasiya mwana mimba mwari Samuel became the mouthpiece of God. Pacheche Pashilo after the death of Eli. Samuel became a man who anointed the first king of Israel. Samuel was a great prophet in the city. Wokuta aita kataura shoko. Shoko rake mwari vairibeka raiwira pasi. That's why pagaras kwa madongi vana wakaenda kwa Samuel wakati there is a man of honor in the city. Kuna kuti daya katakura Samuel wakaendisa kumaraini. I deprive opportunity yekuva a mother to an anointed man of God or there's somebody who can anoint kings. Competition inokuita mislead pa destination ye life yako. Mu life hausiku compete na anyone. You are so unique. Pani chakajigarwa chikaiswa na mwari mauri for a purpose. Saka satana kadako kurwisa anokuisa mu environment ye competition iri unnecessary. John chapter 5. Murume anga ari pa Bethsaida akaita 38 years aine problem. Inyaya yekuti anga ari pa Bethsaida saka akaita 38 years. Nokuti pa Bethsaida mvura yaiti ikabvongodzwa atanga kuira anopora. But murume uyu musi akaporeswa na Jesu hana kuira mvura. Kuda kuti akaenda pazvinhu zvaasingafanirwe kuporeswa nazvo. Jesu paakava pa Bethsaida hana kupushira murume uyu mvura nokuti ndo zvaakataura. Kuti handina anondiwisira mvura. Jesu akadi kuti ndauya ndokuwisira. Jesu akamuti carry your mat and go. Kureva kuti wakaunzwa panzvimbo ine competition. Yeti iwewe yako nyaya it's a personal revelation. Haupori nekuwira mumvura. Unongosimuka obva watopora. Saka chakamupa all those years in that place, he was in the right place by human understanding, but in the wrong place by the revelation of Christ. That's why Jesus asina kumuisira mumvura nokuti type yake hapori nekupinda mvura, but akagariswa papuwe Bethsaida for 38 years. Life ukasaingwarira unopinda mu competition iri unnecessary isina ine destination yako. Ana ningiwa dai wanakafuna nao wadai wana ningiwa dai wana ningiwa dai. Penina ane wana ukatarisa Penina akaita wana wakawanda. But wambonzwa zitare wani mwana wake. Ungobereka zvisina basa. Unoita competition nezvisina basa. Unopinda pa competition nezvinhu zvisina nebasa rese. Penina ane wana yes. Wakawanda vaita nezvei landa chete. Ungobereka kuti minongotenderera nenyika. You know the competition now is supposed to give birth to Samuel. Some common Samuel was blessed so much by God. Zvokuti akatanga kunzwa Mwari not by prayer. Akarara. Akarara pasaidi pare kamwari vakatanga kumudana. Mwari havana kumudana atsanya anamata. Kungorara. Mwari vakazoti ndewangu. Iwo ukatoda kutsvaga Mwari haurari. Samuel akatorara akatsvagwa. He was so blessed. Ukatarisa Bible racho kune first book of Samuel, second book of Samuel. Kurati akaberekwa ari 2 in 1. Atori mabhuku mairi ari munhu 1. Mwana wa Penina kana bhuku kana page. Vanongotaurwa mubhuku raSamuel iye. Hatigoni kunzwa nyaya yaPenina kana pasina bhuku raSamuel. Kureva kuti udaita competition nemunhu ari lesser pa level. That's why I respect Elijah so much. Elijah pane paakabvunitswa naJezebel kuti nhasi ndinodambura musoro wako. Vanhu vakanzwa picture kuti Elijah akatiza mukadzi uyu achadamburwa musoro. But I had to discover this. Chakapa Elijah kutiza haisi weakness. Chakapa Elijah kutiza revelation. Matthew chapter 2. David, I mean Joseph anonditiza ine mwana nokuti Herod ari kuda kuuraya mwana. Even Mwari chaiye anoparidza kutiza. Iye ari wamasimba ose. Matthew chapter 2. Mary na Joseph vakaudzwa neangel tiza ine mwana
nokuti Herode anoda kuuraya mwana. Vakatiza naJesu vakaenda kuEgypt. Mwari ngirozi akabva kudenga ikati denga rati vanhu ngavatize. Kumwe kutiza haisi weakness. Kutiza revelation yochida kuitwa naMwari. Uchaona kuti Joseph naMary pavakatiza nemwana vakaenda kuEgypt, vakavhisitirwa futi with an angel in a dream kunzi chidzokerai nokuti aida kuuraya mwana afa. Kuna zvimwe zvacho hauzvirove kuti zvife, unongosuduruka zvofa. But pakusuduruka vanhu vanoona sekunge uri kutiza but uchitorova munhu wako. David is a giant killer. Akauraya Goliath, but pane paakatiza Absalomu mwana wake. Who is a giant, Goliath or Absalom? Who is a great warrior, Goliath or Absalom? But David, after auraya Goliath, akatiza Absalom. But atiza kudaro chichakaitika, atiza akaterwa neshoko rekunzi Absalom afa aenga mumuti ari pabhiza. Kunoti zvimwe zvacho ukatiza zvinofa. So you see, sometimes some elders when vari mature, even vakatukwa nevamwe vanhu, they don't answer back. Maturity inokuudza kuti apa ndepekunyarara uchishautwa pataunganzarwa. Wisdom dzinokuudza kuti kunyarara unokunda nyaya yakadai than kuadresa back. Haisi yese nyaya iri worth for you to fight back. Saka uchiona pakapiwa judgment mugarden, munhu akapiwa mutongo wake, ivhu richadai, uyo mukadzi yorodzwa nemimba, nyoka ichafamba nedumbu, iye Satani wacho akapinda munyoka, kana chaakaudzwa. Nyoka ikanzi ichafamba nedumbu, mukadzi yarodzwa nemimba wakupona, murume uchadya cheziya, ukazvitarisa mushe vese vairohwa dumbu, nokuti kudya kune chekuita nedumbu. Pakubereka ucharodzwa nemimba idumbu, nyoka uchafamba nedumbu, vairohwa dumbu chete, nokuti programu yacho yanga iri yepadumbu. It's good to hear this. Almost not going on. I'm going to wipe up. So, by the next, I want to go here. Satan wants to ask you for judgment. It's not worth kuti Satan api wa mtongo. Nokuti agare mugarden. Apari kutotukwa anogara mugarden. Uyo kutogara panze ndokutotukwa kwacho. Alright. Munhu akadonha adonha ndinoziva. Munhu akari pasi awisirwe pasi. Kutosiya akadaro kana une game yekuisirwa vanhu pasi, kuna vamwe vari pasi kudhara, saka unongosiya. So the devil yekuti agare mugarden ndo yanga itori punishment enough. Nokuti vamwe vaidzingwa mugarden vachiudzwa zvavanoudzwa, uyu ndewepanze kudhara akatotukwa kutova Satani kokutukwa. Zvaimbondinetsa kuti ko munhu anongofamba achiparidza achituka vamwe vafundisi. Mwari vanodi kumutuka. Ndo patakazoona kuti aiwa ikoko kutoshaya zvokuparidza achitaura vamwe kutukwa. Udati atukwe kangani? Ukasvika kuti ndingasi munhu waMwari, ndingasi munhu waMwari. Isaini yekuti iwe Mwari wacho hasi kukupawo futi kurisecha wega. Ukaenda kuNational Army ZNA ukatraina semusoja, hapana paunozoti wapedza training woreza mari yepfuti wega nemajombo. Munopiwa ikoko. Ukaona wakutenga wega wagandanga. Saka uchiona zvaMwari, ukaona shoko racho chitotsvaga wega. Ndingakaite kuda kuzviparidza, ndingakaite. Isaini yekuti newe kutonyimwa. Saka utukwe nekuti izvo zvinotaridza kuti wakatotukwa. Nekukura kweBhaibheri oriti tsve, oti asi ndingasi waMwari, isaini yekutoti newe uri panze. Nekuti kana uri mukati anokupa rakakurisa. Just passing through. So haana hasi pa competition na Penina. Akangopinda mu competition era. Anobereka mwana waenda naye kumaraini. Chechi yosara isina munhu ari kutsvakwa naMwari. Saka ari pa chechi akadiscover kuti nyangwe ndiri nhamo yekushayiwa mwana, pandoda kuziva nhamo yaMwari pa chechi pandopinda. Chechi yepaShilo yanga ine nhamo 1. Eli anga akura akwegura. Vana vake vaifanirwa kuva next paupastor nepaubishop. Vanga vane a poor character yaimakwa naJehovha. Vaita upombwe pachechi, vaidya zvipiriso zvaifanira kupiwa Jehovha. Saka Mwari vakatoziva kuti apa handina successor kana Eli bishop afa. Kuna kuti uyu akaita research akatoona kuti pachechi pano pane problem. Nokuti Dhera akapfugama achinamata bishop Eli vakamutarisa vakamuti mukadzi uyo kudhakwa wanyanya, waini inokubata sei zvakadaro.
ndopa akadiscover kuti pano apa sina mfundisi nekuti mfundisi ari supposed kuencourage vanhu vari kuita maprayers uyo ari kutoshauta saka akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano nekuti pano hapana munhu. Paakadresa nhamo yaMwari, Mwari vakadresa nhamo yake. Ari barren ndi hana. Saka akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano zviri pachena kuti iye ndiye anoita nhumbu kwete Mwari. Saka ari kuti barrenness yangu inongopera when I know what you want. Okay, I mean I'm being diverted, but let me go back to my story. So mukadzi akaya kuna Jesu aine issue kuti mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya yetsvina. Jesu ndokubva ataura shoko rekuti hazvina kunaka kuti nditore chingwa chevana ndikandire kumbwa. That's more like an insult ukanzwa nenzeve ukasanzwa nemaspiritual ears. Saka handingatori chingwa chevana ndopa kumbwa. Mukadzi aifanira kuti but hamungazonditawo imbwa kane problem yakadai makutondituka. But Bible rinoti akaramba ari paari akabva ataura shoko rekuti ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi. Kurati Jesu paakataura nyaya yechingwa nembwa, mukadzi akawana a connection. Imbwa is a domesticated animal inogara pamba. Kana chingwa chiri chevana vepamba, imbwa iri mhuka iri kugara pamba. So that as long you belong to the same family, to the same house, you are a partaker of the blessing of that house. Alright, Genesis 13. Mombe za Abrahamu nedza Loti dzakawanda. Loti haana kudanwa naMwari, akadanwa ndaAbhurahamu. Loti akatevera. Chinoita kuti mombe dzaLoti dziwande. He is following a man who is called by God. Kurati the grace of the covering iri kuminister kune zvinobatwa naLoti. Loti haana kudanwa naMwari kunzi uya, akadanwa ndiAbhurahamu. Loti akatevera. Genesis 13, mombe dzaLoti dzikawanda. So the Lord must understand what is the blessing of the house, not my individual blessing, but this is the blessing of the house. Tine vanhu vanokanganwa kuziva kuti there is an impartation iripo in association. Sachona munhu akatamba nembavha magumo ake kazhinji anogona kuguma kujeri futi. Zvapachena kuti ukatamba navanhu vakabudirira unogona kutosumukawo nokuti the opposite is correct. Kana uchizvitenda kuti ukatamba netsotsi unopedzisira wasungwa, ukatamba nemunhu akarongeka unopedzisira warongeka. Mindset yedu inotenda kuti aiwa chiri negative ndio chine impartation kwete positive. Ndikati ukaswera nevanhu vari right unoita right, unoti aiwa zvite because handisi right. But ndikati ukaswera nevakaipa unoipa anoti zvinoita. Mind yedu yakatrainwa kubelieve that the negative ndio ine impartation more than the positive. Kune blessing inongouya because of the family. Kune blessing inouya because you belong to the same family. Saka Jesu bata antore chingwa chevana nchipa kumbwa. Mukadzi associate imbwa nevana. Anyatsona kuti imbwa isi mhuka yemusango. Yaimbova mhuka yemusango ikaadoptwa kuuya pamba. Saka as long as you are part of the house, you can partake the food in the house. That's why asina kubva akati pangonzi imbwa nevana ndapinda. Why? Nokuti imbwa ndeyepamba. Saka as long as you belong to the same family, to the same house, you can partake the same blessing. Auziva kuti kune vanhu vane kuremekedzwa kwete nokuti ivo vanoremekedzwa, asi kuti ndeve kumhuri yekuremekedzwa. First lady kutanzi first lady azvinoti kumhuri kwavo ndiye wekutanga. Angatodaro ari gotwe kumba kwavo, but mhuri haakajoina anoitwa first. Kuti title yekuti first impartation yerelationship kumba kwauya. Vana vekufirst family paunoburuka mota nababa wavo vanosalutwa vese. Kuti panotobatanzirwa nevamwe vafanira vasina nebasa rese. Why? Nokuti ndeve kumba ikoko. They are partaking the grace of the family. Saka tona zvichikosha kuti uzive kuti ndofanira kubelonga to which family. Nokuti kune family yekuti ukazembera, you partake the curse instead of the blessing. So Jesu ati handingatori chingwa chevana ndopa kumbwa. Mukadzi uyu ndokubva ati hongu tenzi. Paari kuti hongu zvafanira kuti yes. Kuti ndawirirana zvamataura manje apa manyasotaura. Chingwa ndechevana. Hazviita kuti mukandire kumbwa. Maita henyu. Chandinoziva ndechekuti imbwa ndeyepamba pane chingwa ichocho. Saka kana iri pamba pane chingwa ichocho, chayo manje kuenda pasi petafura yatenzi. Unoona here kuti imbwa ikaenda pasi petafura haichaoneka ende haichaona chingwa.
but chingwa chine tsika yekuenda kune imbwa isiri kuoneka. Imbwa ione chingwa, but chingwa chinotedza chienda kune imbwa isiri kuona chingwa. Tafura, Psalms 23. Anogadzika tafura pamberi pavadzidzi. Tafura is the word of God. Kunati when you are under the word of God, the word covers you. Whatever you receive is because of the covering of the word. Shoko likakava upenyu wako, rinopama results muupenyu wako. Sometimes generation yedu, when you talk much about the word, unoita sengorufundira kuparidza nokuti kosha kweshoko vanhu mabhaibheri havana. Vane ma-t-shirt, vane ma-wristband, vane oil. Bhaibheri hazviite. Saka pese paunotaura pamusoro peshoko raMwari, unotanga meno hautanga utofundira kuparidza kwacho. Because zvaunoziva zvinoshanda zvimwe zvacho izvi. Bhaibheri rangu rinoti zvese zvichapfuura shoko raMwari rinogara nekusingaperi. And rinobva rati in the beginning was the word was with God, and the word was God. Kureva kuti iri shoko raMwari ndiye Mwari. Chinoita kuti shoko ririgere kufeila, ndiye Mwari wacho. He will never fail. You know, all right, I will help you this way. 2 Kings chapter 38. Sure. Yes. 2 Kings 38. Mambo Hezekiah, and put your house in order, you're about to die. Na prophet Isaiah. Anakuti munhu waMwari ndipewa kundiso ndinamatire. Declare inyasha dzeupenyu. Isaiah kangoti put your house in order, you are about to die. Ndokubva atotena akatanga kuenda. Uyu ndokubva atarisa kumadziro. First the wall. Ndokubva ati Mwari, rangarirewo mafambiro andakaita. Mwari ndokubva waenda futi kuna prophet wavo zvikanzi prophet, munhu wamati ari kufa. Haafe zvekumhanya, ane nharo. Dzokai munotutsira makore. Uri kuona kuti Mwari vakaembarasa a true prophet akaita sekunge anombopota achinyepa. Kuti the greatest prophetic move is to do the will of God. Nokuti izvozvo ndozvaunogona kuitaura naMwari wako iwewe. Muprofita akaprofita munhu ka2. Put your house in order. Atendeuka munhu nowati Mwari, program yangu neni munoiziva. Zve15 zvataura mukomana ngaatochinja meno ake. Ini handipe zvekumhanya. Onei mafambiro andakaita. Mwari wakati prophet, taprofita munhu asiri ane nharo, ane mamadhiri atinoitirana ari bho, dzoka unochinja makore. Kureva kuti behavior yemunhu iri more prophetic than prophecy. Nokuti chakachinja prophecy ati taurisai mafambiro andakaita. Kureva kuti what you do before the eyes of the Lord is more prophetic than to receive any prophetic word. I respect, I love prophets, but on this text it proved itself. Kuti iwawo mararamiro ako under the guidance of the word of God, it's more prophetic. Nokuti shoko rinoti chaunodyara unokohwa. Saka munhu akakuprofita kukohwa zvisirizvo, uchiziva kuti wakadyara izvi, muprofita ndianozoshamisika. Aprofita rufu, okunzwa kuti wani dzimwe 10 years 15 pamusoro. Chini ichichi is the sure word of prophecy. Shoko raMwari harirevi nhema. Kana richiti chaunodyara ndo chaunokohwa, zvoreva kuti kana pakaya munhu uchibvunza munhu kuti ramangwana rangu rakamira sei, asati akuudza unogona kufanira kuziva iwewe nezvawakaita munera nezuro rako. Nokuti yawakatamba iseed, chaunodyara ndo chaunokohwa. Mwari haasekwi. Zvoreva kuti lifestyle yako pachayo is prophetic, is a defense in your future. Ndikandisiya mambo. Saka mukadzi audzwa kunzi handitori chingwa chevana ndichikandira kumbwa, hazvina kunaka. Ndokubva ati yes Lord. Kureva kuti mukadzi ari palevel yekunzwa revelation pashoko rinenge an insult. Do you know kuti kune vanhu vari so mature, vari blessed to a level yekuti mumachallenges aripo, they see the other side of prosperity in such hard times. Iyo nyika yaunoti daida wana visa ndabuda, kuna adatobva ikoko achiya kuno. Mune muchingopesana mudenga maonero. Ndakanzwa wakadzi achitaura kare, tende varume shava, varume imbwa dzevanhu. Vapedza kudaro tipedza kuparidza vana mukadzi ndokubva auya. Zvandinamatiro ndikuda murume, imbwa idzodzo ndikutoda yangu. Munotoda imbwa yake. Vaitotaura vakadzi zanzi varume, imbwa dzevanhu chaizvo.
mukadzi vanofundisa namatrend udawo murume akutoda yake imbwa inoita imbwa maringe zvamuri kuitirana. Kune vamwe ndo varume ndo vanhu. Chinhu chaunogona kuvengayo chiri sometimes hachiso chakaipa, but une maonero akaipa anochiipisa. Maonero ane nyaya zve. Chinhu chinogona kuipa kwete nekuti chakaipa, but une muono wakaipa pamusoro pechinhu. Asana munhu achiti mari ikawanda so hauna mate. Ko nhamo ikawanda zvinoita here. Nhamo inenge itori wese. Maonero. Nekuti kune mumwe anogona kuvaka zvikoro, mumwe anogona kutora nherera akaisa pachikoro, mumwe akaibata anogona kuomeserawo mwana upenyu hwavo. He becomes more corrupt nekuda kwayo. God bless you my brother. So mukadzi uyu ane muono. Zvanzi handitore chingwa chavana ndichipa kumbwa. Mukadzi ndokubva atora aiti imbwa imhuka dzinogara pamba pane chingwa ichocho chiri kupiwa vana. And the character one yevana yandinoziva, vana vanorasa-rasa. Saka kana chingwa chiri chevana handichamirira kukumbira, vana ndotsika yavo vanorasa-rasa. Kureva kuti ari kugona kuextracta a revelation iri positive pastatement iri negative. Kushona tine dzatinoti tsumo nemadimikira. Zvafanira kuti mukanzi akuruma nzeve ndewako. Haisi nyaya yekurumwa nzeve, inyaya yeadvice. Kureva kuti izvo zvinonziwa nezera nematurity. Mwana mudiki ukamudza kuti akuruma nzeve ndewako anoswera arumwa. Anotoenda kuno mwako kuti kana uri wangu ruma hanzi akuruma ndewako. Why? Nekuti zera rino manzwiro. So when you mature in the things of God, unogona kuti pataurwa a statement iri negative, unoti yes Lord. Uyu mukadzi ati hongu ishe, paparidzwa rekuti kudi handitori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Aifanira kuti aiwa ishe amudaro ka ndiri kurwarirwa maya kundiita imbwa inini. But ari kuti yes Lord. Unoziva kuti pane pakataurwa zvinochinja upenyu hwako ukaignore nekuda kwemanzwiro, kwete nokuti waitukwa, but wakava nemanzwiro akaita sekunge uri kutotukwa iwe uchitopiwa shoko reblessing. Jacob anobata mutumwa kuti handikusiye kusvika mandiropafadza, anorohwa. Haana kuti handikusiye kusvika mandirova, kusvika mandiropafadza, but ropafadzo yacho akarohwa. Akatobva ipapo achikamhina achitadza kufamba. Request haisi yekuti ndityore udyi, ndeyekuti ndikomborerei. Ndokubva arohwa akanzi makomborerwa. Saka chinonzi kukomborerwa chinotoda munhu kuti atsanangure kunzi chii, nokuti mamwe makomborerwa anotyora munhu. This guy had a problem. I'll quickly help you. This guy had a problem. Ari kumba kwa Labani. Akanzi uri kushanda bururu. Chaungade chiko pa salary. Zikanzi munhu. Mukadzi. Shanda 7 years uda mari zikanzi mukadzi. Ndobva apiwa serious zikanzi alright. Todi zikanzi. Zimwe 7 futi mumwe mukadzi. Saka mutumwa paasangana naye zvati problem iri panapa. Ndaimomo. Ukomana akaropafadzwa maropafadza kuperera imomo. Usapane baba kuti hazvi zvikwambo zvinokutorera mari imomo. Unoziona kuti dai Mwari wakaita saJacob vakarova imomo chete. Denga rinoziva pekurova. Unorohwa ipapo. Alright, take it this. Murume aita kugerena akati baba Abraham atumai Lazaro nemvura pazvigunwe nokuti ndiri kutsva rurimi. Moto unopisa mukati here kana kuti unopisa kunze. But murume ari kuchema kuti rurimi rwangu ruri kutsva. Advice iri simple, vhara muromo. Kana uchitsva rurimi isaini yekuti wakashama ka, vhara muromo. But unonzwa achiti atumai Lazaro nemvura pazvigunwe adonhedze parurimi. Sei moto wasarudza kupisa rurimi? Ukadzoka kumashure makaro aiva nemudhara uyu aidya mumwe achipemha pasi petafura paine marodo iye achingodya. He was greedy. Saka moto uri kupisa area yaitadza iyoyo. Saka mubvunzo wandakazoita manje kuti ko kana uri iwewe unonotsva area ipi? Ichi unopedzisa wega. Unenge uchingotsva imomo chete imomo. Ndomwe unenge uchichema namwe imo. Kwese kuri right.